vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu please ndapota vigaiwo chitupa changu. Ndauyawo pano ndichitsvakawo advice. Pane zvimwe zvinhu zvakaitika. This was last year patakamboenda kumusha. Saka tichienda kumusha takangobatanidza mari ndokubva tabatsirana kuti tinge tichidira fuel mumotikari yabhururu wedu. Isuwo hatina motikari. Saka mukoma takati tichangodarika pabhodha, saka takabva tambomira mbichana, then takati tamira kudaro so ndo ndakabva ndazoona kuti mudzimai wangu ainge akamira on the other side of the car nabhururu wangu. Kamusekero kacho kavainge vachiita ndo kandisina kukwanisa kunyatsokunzwisisa kuti zviri normal here kuti mukadzi wako anoita chikudo nabhururu wako. Panguva yacho iyoyo mudzimai wacho iye ainge akarara, then inini ndainge ndabatwa nemudumbu, ndokusaka ainge amira bhururu wangu uyu. Saka ndakambopinda musango, ende nichipinda musango ndaiexpectawo kuti mukadzi wangu achandicheka kuti ko ndaenda kupi, but haana kana kumbonditevera. Ndakangoti zvimwe kuda munhu anongosema, but I expected ye kuti angova concerned because ndakangorwara for just a couple of hours. Ndainge ndarwara ndichidikitira mudumbu mangu muchirwadza, kunyanya panguva iyo yatakanyanyisa kumira tiri pabhodha. Saka takangobva pabhodha ndikabva ndanzwa zvava kuda kuuya, ndikabva ndati kuna bhururu wangu chimbomisa motikari apa hwainge huri usiku. Mudzimai wangu haana kana kumbogara aita consent. Ndakamusiya akangomira zvake panze pemotikari nayewo bhururu wangu, but bhururu manje ainge akamira kubonnet kwemotikari, mudzimai wacho ainge akavata zvake. Saka ndakazoti ndava kubuda musango ndo pandakabva ndazovaona manje vachitamba chikudo. Ende chakanyanya kundishungurudza nekundinetsa nanhasi, chinoramba chichindinetsa ndechekuti vanhu ava pavakazondiona manje ndava kubuda musango, because ndakabva ndazoita sound manje ndokubva vazoregedza chikudo icho chavainge vachitamba, ndokubva vangoita sekunge vanhu vainge vachingoita nyaya. Saka nyaya iyi nanhasi mukoma ichiri kundivhiringidza mupfungwa dzangu kuti zvinhu izvi zviri normal here kuti mudzimai wako anoita chikudo nabhururu wako. Ndauyawo pano padare renyu mukoma Nashi kuti munge muchindipawo maadvices zvekare nevedare renyu, especially kuvanhukadzi. Ndo kwandinoda kunyatsokunzwa kubva kuvanhukadzi kuti hapana here zvimwe zvinhu zvamungafungidzira kuti zviri kuitika pakati pabhururu wangu nefriend yangu. Zvekare ndingazivawo sei kuti iye bhururu wangu ari kutorana nemukadzi wangu? Ndingaita sei? Ndedzipi nzira dzandingashandisa kuti vanhu ava kana kuri kunzi vanodanana ndinge ndichivabata? Pari zvino hangu ndakangoita cool down nekuti handisati ndava nemaideas, but ndinoti kana ndikatarisa mudzimai wangu pose pandinomutarisa ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo maadvices. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngativabatsirewo mucomment section. Hanzi especially vanhukadzi vanoteverera chirongwa chino ndibatsireiwo. Ndingazivawo sei kuti mudzimai wangu nabhururu wangu vari kuita vachitorana, plus zvinoita here kuti mukadzi wangu atambe chikudo nefriend yangu? Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Pabasa pangu pandinoshanda handina kana 5 months ndatanga kushandapo pabasa apa. Zvakaitika kuti ndinge ndichizotanga kushanda pabasa apa, it was because of desperation. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndokubva ndatanga kugara nasisi vangu. Saka sisi vangu vane, handizivi kuti tingamuti murume wavo here kana kuti boyfriend yavo, but murume uyo havatombodi kuti ange achizivikanwa nezvake kumusha. Ivo pandainge ndichitori kumusha ndaitofungidzira kuti sisi vanogara voga, but ndakazoti ndauya kuno kuJoni one day ivo sisi pavainge vasipo ndakangokaruka dhoo ratongovhurwa. Apa ndainge ndakatorara mukoma, ndokubva kwazopinda umwe murume uya akangopinda nekutongoti mainini muri sei? Ndakavhunduka, ndipo paya patakazototanga kutopanana maintroductions. Iye akatotiwo mainini hamundizivi,
inga wani sisi venyu vaigara vachingotumidzira wani mapictures. Saka ndakabva ndangopretenda sekungewo ndainge ndakambotumidzirwa mapictures, which means kuti murume uyu anenge ari kutongodyirwa mari yake nasisi achitongonyeperwa zvake. Saka ndakabva ndangoona kuti vanhu ava sezvo zvavangori neka one room ndinenge ndava kutovaisa papressure, because ivo banguru ava vainge vava kutopota vachienda kunorara kumafriends kwavo. Ndokubva ndazongotsvaka basa, ndakatongopinda mutown one day ndiri desperate. Saka ndakabva ndazowana basa apo pandiri kushanda. Saka pano apa pandinoshanda pacomplex panyaya kugara makaradhi zvekare nemaindian. Inini ndinoshandira muindia, but muindia uyu anongogara achingopisa, handizivi pane zvimwe zvinhu zviya zvavanopisa. Saka zvinhu izvi anozvipisa akaisa mari iyo yavanenge vatengesa kushop kwavo. Musi wacho iwoyo vanotora imwe yacho yorara ichingopfungaidzwa netumwe so twakaita tumatanda tunononoka kupera, ndo twavanongorara vachipfungaidza. Dai kwanga kuri kunzi zvinhu izvi vanozviitira somewhere mukoma, ndaikwanisa kuti ndichangojaira, but dambudziko riripo nderekuti inini ndinorara mugaraji mavo. Ndakangoti ndichingosvika pamba pavo vakabva vatongoti ivo vainge vachida kutenga bed, vakabva vazoenda ndokubva vazonotenga bed. Mushure mekunge vatenga bed reria, then ndokubva tazoriisa mugaraji imomo. Saka ndo mandinongorara mukoma, ivo vanongopakawo motikari dzavo mugaraji imomo, zvekuti dzimwe nguva murume wacho sezvo chechi dzavo vanokwanisa kuramba vachingobuda vachienda kuchechi throughout the night, anongopinda mugaraji imomo. Ndakarara mukomana. Zvese izvozvo ndainge ndichizviudza kuti handina basa nazvo, because kuno kundakauya kuzotsvaka mari, but padambudziko rangu ndepekuti ipapo pekuti ndinongorara ndichifema hutsi hwezvinhu izvo zvavanofungaidza. Saka zvinhu izvi zviri kuitika hazvizondi affecti here, because mugaraji mavo imomo ndo mune chimwe chakaita chialtar. Pamusoro pechialtar ipapo ndo pavanoisa imwe mari iyo yavanenge vatengesa musi iwoyo kushop kwavo, yongorara ichingopfungaidzwa nechiutsi ichocho. Then inini ndinenge ndichingofema chiutsi ichocho. Ndiri munhu wekutoti mukoma, musoro wangu unongogara uchingotema. Ndaimboita zvekuvhura mawindo, then akabva azopopota akati haadi kuti ndinge ndichivhura mawindo because mbavha dzinokwanisa kuzopinda. Akati iye chiutsi ichocho chinoburitswa nema-air vents arimo mugaraji imomo, but musoro wangu unongogara uchitema sezvo ndichingoramba ndichingofema chiutsi. Zvinhu izvi hazvizondipe TB here kana kuti hazvizondi affecti here, nekuda kwekuti ndikungoramba ndichingofema chiutsi chezvinhu zvandisingazivi kuti zvinhu izvi zvii. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kutya kuti ndiri kungoramba ndichifemeswa mweya yemadhimoni. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri musikana, handida kana kumbogara ndakaroorwa. Ndine makore 32 years ekuberekwa uye ndichiri mhandara, ende ndakaudzwa nababa vangu kuti ndichafa ndiri mhandara. Ndakavati kana ndava kuda kuroorwa chichi chaitika, baba vakabva vati haungaroorwi mwana wangu, nekuti iwewe ndiwe wakabata upfumi hwababa vako, unoda here kutambura. Saka ndakabva ndatanga kuchema. Ndakati ndatanga kuchema kudaro, baba vakabva vanditora mukoma. Baba hakuna nzvimbo yavasina kufamba neni muno munyika yedu yeZim, kunzvimbo kwekuti kune vanhu vanotambura. Baba vaiti kana vasvika ikoko vobva vapaka motikari yavo, inini ndainge ndakagara kuback seat, ivo namama vari kufront seat. Vobva vangoti tarira, ndobva ndatanga kutarira paya, ivo vobva vandibvunza kuti chii chauri kuona. Then ndaibva ndangova explainira zvose zvandinenge ndichiona. Dzimwe nguva ndinenge ndichiona vanhu vanenge vari pamusika, especially panzvimbo paya pekuti panowanzo kupfuura nemabhazi. Vanhu vepo vanongowaridza pasaidi nezvimisika zvavo vachiitira kuti bhazi paya
parinozopfuura nepanzvimbo ipapo vange vachizotengesera vanhu vemumabhazi. Saka ndo zvandainge ndichiexplaina ndichiti ya vanhu vari kutambura shuwa kurara pamusika uchingotsvaka mari. Baba namama vangu vakatenderera neni Harare yose mukoma mutauni vachindirakidza nzvimbo dzose dzekuti vanhu vari kushingirira kutengesa kuti vakwanisewo kungowana chouviri. Saka ivo baba vakabva vati sezvo iwewe wati wava kuda kuti umhandara hwako hunge huchizobviswa, tinokwanisa kuenda kumba ini nebaba vako ndokubvisa umhandara ihwohwo, asi ziva kuti tichazongofa tichitambura. Ndikati ko inini nhai baba tingazofa tichitambura seiko kana ndazobva umhandara kana ndafunga kuroorwa? Baba vakabva vati umhandara hwangu ndohwavakashandisa vasati vatanga kuita mari. Baba vakangonditi unoziva here kuti inini ndaitombotengesa maice cream mwanangu usati wazvarwa, ndaitongotambura sematamburiro ose awa auri kuona vanhu vose ava vachiita. Zvino iwe mwanangu ndiwe wava kutoda kutoita muvengi wangu, wafunga kuti unge uchitidzosera uko kwatakabva inini naamai vako. Saka chisarudza zvauri kuda kuita muvengi wangu here kana kuti uri kuda kuchengetedza upfumi hwababa vako. Ivo baba vakabva vati upfumi hwavo hwakasiyana nehumwe upfumi hwekuti ivo pavanozofa upfumi hwacho hunobva hwazoparara. Saka mukoma ndakachema. Baba naamai vangu vakabva vanditi mwana, you can cry as much as you can. If you want, we can book for some psychiatrist so that you can go there and receive some counseling. Just that usazomenshena zvose izvo zvatakuudza, but the fact of the matter is that you have to choose the side that you want to fight on. Ndo pandakabva ndatoziva mukomanashi kuti my siblings nyaya yose iyi vanotoiziva, especially my elder brother. This whole thing anotozviziva because akabva andifonera that same night akabva ati ari kuuya kuzonditora. Saka akabva auya ndokubva anditora. The thing that he did mukomanashi, akati tabuda panze akabva andihaga ndokubva atanga kuchema. Akabva ati iye please just try to do this for the family. Iye hanzvadzi yangu iyi yakati iyo hanzi mhuri imwe neimwe ine zvayo, izvi ndo zvekwedu, saka I have to try to protect the wealth of the family. Ndakabva ndati how. Iye akabva azonditora, budi vakanditora ndokubva vatanga kufamba neni vachitevedzera imba yose. Vaita sekunge pane chinhu chavainge vachitsvaka pamadziro. Kuzosvika vasvika pane imwe portion of the house, ndikati ko tiri kutsvakei pano? Ivo vakabva vati I have been counting the steps, masteps andakaona achitorwa nababa. Saka vakati vakaunta masteps iwayo ndokubva tazosvika pane imwe portion, pane window. So window iri riripo, it is just a nice window, but the strange thing about this window iri mukoma iwindo remubathroom, but window iroro rakashandiswa mudining room. Tichingokurawo it just used to make no sense to us kuti ko why vabereki vedu pavakavaka imba yakanaka kudai, so why vakabva vazoita that mistake yekuisa window remubathroom musitting room. So iye akabva azoti pafoundation, if you follow going downwards pane window iri unonobata hanzi pacho pane mhiko dzababa, hanzi pane imwe hari iyo yakavigwa mufoundation. Hari iyoyo ndo inopa baba vedu mari. Saka hari iyi iyo inoda mukadzi. Inini ndini ndakabva ndaitwa mukadzi wacho. Nanhasi uno mukomanashi handina kana kumbogara ndakapinda murelationship, ende handina tarisiro yekuti ndinokwanisa kupinda murelationship ndichiri mhandara mukomanashi. And what scares me a lot is to die being a virgin, kufa ndisina kumbogara ndakwanisa kubata mwana wangu. Saka bhuti vangu is the one who became like my psychiatrist. Vakabva vati ungawani kune vasikana vanotoenda vobva vanozvipira kuchechi kuitira kuti vange vachizova masisters, vanotofa vasina kana kumbogara, varara nevanhurume. So make that sacrifice. Hapana chandinoti ndinoda kubva kuna baba vangu vakasachiita. Even now kana ndikati kuna baba ndinoda kuenda kuChina, pane zvinhu zvandinoda kuenda kunososa maproducts andotengesa kuChina, baba havamboswere vachindibvunza kuti
urukuda mari, baba vanongondipa one of his black cards ubva vati use as much as you can. But mukomanashi ndakambozama kuti pandinenge ndiri out of the country kutozama kuto approach a different man. I was once slapped by a man after I had approached him. Zvakandirwadza. Iye akazototi andirova paya ndokubva aapologizer. He then ran away from me. Ndakazoti ndichidzoka kumba ndipo pandakabva ndazonzi namama, ukaramba uchimanikidza vanhurume kurara newe, chichaitika ndechekuti uchazosangana nemunhu achazokukuvadza. Siyana nazvo, nekuti kune zvinhu zvatakatoisa pauri zvinokuchengetedza, izvo zvisingafi zvakatendedza kuti unge uchizopinda murelationship nemurume, zvokuti murume iyeye anozouya akakaramata pamusoro pako akakubvisa umhandara. On that day, my mother, I had never seen her so angry when she was driving mukoma. Ndakatoona sekunge at some instance vaitoda kutodrive straight into this other oncoming car. She was so angry at me. I apologized, fearing for my life. Ndikati mama, handichafi ndakazviita. Ndikati saka makazviziva sei kuti ndozvandakazama kuita izvi pavacation, pandakaenda kuvacation. Then mama vakabva vati, everything that you do tinozviona. Vakati hanzi pane zvinhu zvandinofamba nazvo, zvinhu izvi ndo ziso ravo vabereki vangu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yeah, it's really sad. Zvinonzwisa tsitsi. Hanzi pandainge ndichiri mudiki, baba vaisinditora uri usiku, ivo baba namama vobva vaenda vonondigadzika pawindo ipapo. Hanzi baba vaibva vatanga kutambisa sikarudzi yavo kusvika vaburitsa maspams avo. Maspams aya aibva azodonhera pamusoro pangu. Then mama vaita mazuva vasina kundigeza. Dzainge dziri mhiko idzodzo dzavaiita kundipa munyama wekuti hakuna murume anofa akandida, ende munhu akada kuzama kundida, zvinhu zvakaiswa pandiri ndo zvinozorwidzana naye. Zvakaoma hazvo vedu we.